Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions tichiti mangwanani kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Kana muine maconfessions enyu amunenge muinawo, please feel free to come to my inbox and share with me your own side of the story. Nyedu yekutanga yakamira sekudaiswa. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti apo pandainge ndichiri kuSouth Africa ndaishanda pane imwe restaurant, saka it was a tourist destination muSouth Africa. Saka vasikana vandaishanda navo nevakadzi vandainge tichishanda navo, even though we were all married, vakabva vachizotanga kundidzidzisa kuita zvezvikomba. Taishanda neumwe manager ainge ari muGreek, ari wekuGreece, saka ainge aine musikanzwa ainge akadzidzisa vamwe vakadzi avo vandakazowana vachishandapo parestaurant ipapo, saka vaitomupa tip. And iye aitoziva kutoti mamwe matourist anenge achibva kuno kuEurope vanenge vatofambira kuti vange vachitsvaka vakadzi vekurara navo muAfrica. Saka aitokupa space muoffice make, maigara muine chimwe chisponge, so chi3/4 chimattress. Waitoti kana paya customers vari busy vachidya, paunenge uchisevha waingoti ukaita eye communication newaunenge waita communication naye, then mubva matotaurirana. Saka aizokubvunza kuti zvinotozviitira kupi, obva wamudza kuti tinokwanisa kuenda kuoffice. Motoenda kuoffice kuya, obva wabhadharwa mari yako, then iye waizomupawo tip pecustoma. Saka pandakaudzwa nyaya iyi neumwewo mukadzi ainge achishanda ipapo, uyo ainge akanditsvakira basa ari wekuchechi, mukoma ndakavhunduka ndikati, ndo zviri kukuitisai mari? Akati kunyange murume wangu motikari yandakazomutengera haatozvizivi kuti motikari yandakamutengera inhau yekuti ndinopota ndichirara customers awa matourist. Saka neniwo ndakabva ndazopinda muchigemu chacho. Mukoma, each and every month mari yandaibata yesvika at least kuma40k including mari yesalary munhu ainge achishanda parestaurant. Saka dzimwe mari taizongodzitumidzira kumusha, varume vedu vasingazvizivi kuti ndo zvatinenge tichiita izvi. Saka iniwo ndakazonyanyisa kunakirwa nerudo neumwewo murungu uyo wandakazotanga kudanana naye, akazondiunzawo kunoku kumhiri kwemakungwa. So nemurume uyo takati tichidanana, iye ainge aine mhuri yake, then akabva achizoti kwandiri ainge achida kuti ndige ndichirambana nemurume wangu. Ndikabva ndati unondipa garanti yei? Saka ainge asinganyatsokundibudira pachena. Mukoma ndakazoti ndaenda kumusha, mubereki wako mukoma, kana kuri kunzi panenge paine something icho chekuti kana ukachiita chinokwanisa kuchinja upenyu hwako, haambofi akaramba. Amai vangu vanopopota ende vanorova, vakatombondirova mushure mekunge ndanetsana nemurume wangu apo pandainge ndatova nevana vaviri. Vakauya vakakwira bhazi vachibva kumusha vakandirova. Saka ipapo pandakadzokera kumba mukoma, ndakagara navo pasi ndikabva ndati, mama, unomboziva kuti mari yose yandinokupai inobva kupi? At that time ndainge ndatovatengera stand muHarare mutown. Vakati, handiti muri kushanda here ikoko nababa Tatenda? Ndikati, hongu kushanda tiri kushanda. Saka ime munofungidzira kuti baba Tatenda vazongokaruka vaita mari zvokuti tingazvitengera tega stand muHarare? Tobva takutengerai futi imwe stand muno muHarare iro gore rimwe chete here? Munoona zvichiitika izvozvo. Vakabva vati, zvimwe kudaka munenge muchikomborerwa naMwari muchiwanawo mari, uye zvekare nekunamata kwandinenge ndichiita. Ndakabva ndachizovabudira pachena. Mukoma, pandakavaudza kwainge kuchibva mari, ndakasimuka ndikaenda ndikanomira kudhoo, ndakataimira kuti kana vakangoda kutanga kunetsana neni, because mama vangu vane system yekuti
kana vakangoboekana vanokusimudza chavanenge vasimudza vokutema nacho. Saka ipapo vainge vatori nechimwe chipoto chekango chainge chakazara nenyimo vachidya zvavo nyimo. Ndikati poto iyoka ndo yavachatoshandisa seweapon. Ndakaenda ndikanomira kudhoo ndokubva ndachizotaura nyaya yangu ndakamirako kudhoo. Mukoma, zvandainge ndichifungidzira ndo zvakaitika. Ndakazosara ndovhara hangu dhoo, but poto yainge yatova mumhepo. Vakanditevera panze mukoma vachipopota, asi ndakaramba ndichitongovaudza kuti ndo zvainge zviripo. Kana kuri kunzi vainge vasingakwanisi kuzvigamuchira, taifanira kuti tinge tichitengesa stand iya. Vakapopota vachidzokera mumba, but ndakaona kuti vainge vava kusada kuita zveviolence neni. Ndokubva ndachizodzokera mumba. Vainge vachingondisikiza nepoto iya vari busy vachinongerera nyimo dzavo dzavainge varasa. Ndakabva ndavaudza kuti ndo zvainge zviripo, uye zvekare ndo wainge uri mukana wekuti ndige ndichibatsira hanzvadzi dzangu, because ndainge ndiine hanzvadzi dzangu dzainge dzichitambura mukoma vasingakwanise kana kuenda kumberi neupenyu. Ndakabva ndaudza mama kuti murungu uyu aimbotaura nyaya yekuti ainge achida kuti ndinge ndichienda kumhiri kwemakungwa, but ndokubva achizonyarara. Mama vakabva vandibvunza kuti saka ndainge ndichida kuti ivo vange vachiita sei muchihure changu. Ndikavaudza kuti ivo semubereki vaifanira kuti vange vachifamba kana vaine vanhu vavanoziva, ndinge ndichizogadzirirwawo kana kugadzirwa, so that murungu uyu ange achizondiendesako kuchando. Vakabva vati handisapoti chihure ini. Ndikati hakusi kusapota chihure asi kungondibatsira kuti ndinge ndichienda kumhiri kwemakungwa, then baba tatenda ndichaita kuti vange vachizonditeverawo. Apa ndainge ndichitoziva kutoti ndainge ndichitonyepera mama vangu, so that vange vachindibatsira. Vakazongoti ndokubva ndachizodzoka kuSouth Africa. Vakazondifonera vakati unokwanisa kudzoka kuno here maita tenda? Ndikati riini? Vakati any day, nekuti ndine munhu andiri kuda kuti unge uchizotaura naye. Ndikati kopa foni? Vakati no, munhu wacho akati haadi zvekubatsira vanhu pamafoni, anoda kuti unge uchiuya kuno kumuzotaurirana. Ndakabva ndati it is okay. Ndikataura nemurume wangu ndikati mama vari kuti havasi kunzwa zvakanaka. Murume wangu akabva ati it is fine. Ndokubva ndadzokera kumba. Handina kana kumbomukumbira mari yakawanda, ndakangomuti ndinoda yebhazi. Ndaiziva kuti mari ndainge ndiine mari yakawanda. Apa ndainge ndakavhurirwa rimwe kadhi neumwe muSouth African wataishanda naye. Ndichitarisa muapp yangu mukoma mainge muine mari yaisvika kuma 60 something thousand rands yainge isingazivikanwe nemurume. Aiti akazama kuda kuvhura app iyoyo, ndaingomuudza kuti ndakamboedza kuda kuregister but vanoda munhu anenge aine work permit. Saka aisatozviziva kuti application yacho yeABSA yainge ichitoshanda, and ndainge ndakavhurirwa kadhi racho nomumwe muSouth African. Then ndakabva ndachizoenda kumba. Ndasvika kumba ndokubva tachizoenda kuChipinge namai vangu. Tasvika kuya ndo pandakabva ndachizogadzirirwa mhiko dzacho dzekuti murungu uyo akazondiroora akandiunza kuno kumhiri kwemakungwa ange achizorambana nemudzimai wake. Ipapo ndichiitiswa mhiko ndakatofungidzira kuti dzainge dzisingazobatsiri, nekuti vakati vainge vachida $10. Ndakavapa $10 ndikanzi ndinge ndichibuda panze ndibate jongwe. Ndakabva ndachizobata rimwe jongwe ndikadzokera naro mudare. Vakanditi ndige ndichitsvaka huni. Ndikatsvaka huni ndobva vanditi ndige ndichisunga jongwe riya nemicheka mitsvuku nemicheka yegold iyo yavakandipa. Ndokubva vanditi chibatidza moto woripisa jongwe iroro. Ndikaita saizvozvo. Ndapedza kudaro vakabva vachizouraya rimwe jongwe. Ndokubva vanditi ndinge ndichienda kunogeza. Ndakageza neropa mukoma. Vakanditi ndinge ndichizvigezesa pamazamu nesikarudzi yangu nekumeso kwangu neropa riya rejongwe, uye vainge vazanganisa nemishonga. Vakanditi chidzokera wakadaro. Mukomanachi namama takabvako kuChipinge kuzonosvika muHarare ndakadaro. Mukomanachi ndakangotsikitsira ndisingadi kuti vanhu vange vachinyanyisa kucherechedza kuti chiso changu chainge chakazara neropa. Ndokubva ndachizogeza. Tasvika kumba, then ndokubva ndachizodzoka kuSouth Africa. Ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichiavoida kurara nemurume wangu kusvika ndazorara naye murungu uya. Zvainge zvisiri nyore mukoma,
pamba paigara paine noise, but ndairamba kurara nemurume. Then ndokubva ndachizoudza murungu uyo ainge ari kuEurope kuno kuti ange achidzoka kuSouth Africa. Akabva achizodzoka, ndokubva ndachizorara naye. After that kwava kuchizotanga kurara nemurume wangu. So murume wangu uyu murungu akazoti adzoka kuno kunyika kwake, akabva atanga kundisira mamessages achiti mwoyo wake uri kurwadza, he is missing me, this and that. Ndokubva achizoti ainge achifunga kuda kudivhosa mukadzi wake. Ndikati please do it fast. Zvechokwadi mukoma they had a divorce, pasina kana nguva ndokubva anditi ndinoda kuti unge uchiuya kunoku nevisitor. That was when pandakabva ndachizobva kuAfrica nababa tatenda tainge takawirirana kuti ticharamba tichidanana, but vaisatozviziva vatatenda kuti ndainge ndava kutonoroorwa. Ndokubva ndachizoroorwa nemurungu uyu. Saka mukomana she ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. Ndaifungidzira kuti mhiko idzo dzandakaita ndaifanira kungodziita ka1, but it is almost an everyday thing. Mukoma ndinomuka usiku, kana ndamuka usiku ndinofanira kuti ndinge ndichibuda panze ndobva ndageza panze. Ndinofanira kuti ndige ndichigeza neropa nemvura inenge yakasanganiswa neropa. Ini mukomanashi, I am living a comfortable life. Ndatova citizen wekunyika kuno kwandiri. Saka is it still necessary kuti ndirambe ndichingotevedzera mhiko idzi? Nekuti kunyangwe zvikanzi ndinenge ndarambana naye murungu uyu, ini ndakatogadzira future yangu. Ndine hama dzangu dzakawanda kwazvo dzandakaunza kunoku, zvekuti kunyangwe zvikanzi upenyu hwandiomera haungazombondiomere kusvika pakadaro, nekuti hanzvadzi dzangu dzose dzava kuno varoora, uye zvekare nanatsano hanzvadzi dzevaroora ndakaita kuti vange vachiuya kuno. Tatova kaminidzinza tiri kuno. So ndikungodawo maadvices kubva kwamuri nevedare. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Haisi nyore iko kuno kwacho kuti ndinge ndichiwana ropa. Nditori nekune kamwe kabhucha uko kwandava kutozivikanwa. Ndinoendako ndichinotenga ropa mukoma. So ndinoda help, please ndibatsireiwo. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangooma hazvo vedu we. Vari kuda kungoziva kuti kokana vakaregedza kuramba vachitevedzera mhiko idzodzo dzekuti vanofanira kumuka vachigeza neropa, pangaitika effect here kana kuti kwete. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 56 years ekuberekwa. Ininiwo ndakakurira muMbare, but iko zvino ndava kugara hangu kumaruzevha. Ndakazotenga hangu musha. Saka zita rangu muchangonditi Chris, uye zvekare vabereki vangu ivo vakasangana muno muZimbabwe, asi baba vakabva havo kuMalawi. Saka basa iro randainge ndichiita, basa rainge richiitwa nababa vangu, rainge riri rekushanda as a contract worker, uye zvekare tichiita zvekunofukunura makuva tichiba makofini. Iri basa tairibata muHarare, Masvingo neBulawayo. Ndakashanda basa iri kubva muna 1999 kuzonosvika muna 2007. Mukomana haasi majokes. Nezera rangu handingambosweri ndichiuya kwamuri kuti ndige ndichingogadzira nyaya chandinobenefita kubva pazviri ndinenge ndichibenefita chii. Izvi ndakazviita nekuda kwekuti ndo basa rainge richiitwa nababa vangu. Zvose zvavakaita, kutenga imba uye zvekare kana iniwo kuzotenga musha wacho nekuzoroora, mari yacho yainge ichibva pamabasa iwawo awo atainge tichiita. Dambudziko riripo nderekuti vana vangu mukomanashe vari kurwara. Pavana vangu vose avo vandakazvara nemudzimai wangu, vana 4 vandakazvara nemudzimai, then nevamwe vana 2 vandakazoita neumwe mukadzi. Vana vose ivavo vari kupenga mukomanashe. Ndambofamba ndamboedza kana kuMalawi kumusha ndakadzokerako ndikaedza kuti ndige ndichigadzirisa zvinhu, asi zviri kuramba nekuti
mweya yacho yengozi yakawandisa, ende kuti ndige ndichikwanisa kuripa vanhu ava one by one handichatokwanisi, nekuti makofini atakaba akawandisa, anotodarika kuma100 and something avo ataiba tichinodzosera kune avo vainge vachitipa mabasa acho iwavo. Mukomana she first born yangu uyo ane 28 years akati aroorwa mukoma akatochata, akazoti avako ikoko kumurume ndopaakatanga kungohukura. Vachimubvunza aiti iye ainge achiona sekunge ainge ari imbwa achingohukura kudzamara achizodzoswa. Takaedza kuti tinge tichifamba naye, ipapo ndainge ndisati ndaziva chikonzero. Mukufamba naye ndaifungidzira kuti zvimwe kuda kune ainge asina kufadzwa nazvo kuti mwana wangu musikana ainge aroorwa akachata. Vana vangu vakomana zvekare vose vanopenga. Last born ndiye anondirwadza nekuda kwekuti akangozvarwa ari chirema, kana kufamba haatogoni kutofamba. Ndopandakazoziva kuti zvose izvi zviri kukonzereswa nekuda kwemabasa awo andainge ndichiita. Mugore ra1999 baba vangu ndopavakanditora vakaenda neni, takaenda kune imwe ofisi. Handichakuudzei hangu kuti ofisi yacho kana kuti kambani yacho inonzi kudii, but mose munoiziva ikambani iyo yaizivikanwa kuti vanhu vanenge vaine mari dzavo kana kuri kunzi vakashayikirwa nehama yavo, kambani iyoyo ndiyo yaiita urongwa hwacho hwose hwekuti mufi achengetwa kumuchwari ipi uye zvekare azoradzikwa sei, uye ndo kambani yacho iyoyo yatainge tichishandira makore iwawo, apo pakabuda mamwe makofini aya awo ainge ari eglazi, mamwe acho ainge achidhura. Saka handikwanisi kuti ndinge ndichikuudzai zita rekambani yacho, but yainge ichizivikanwa kwazvo kambani iyoyo. Baba vangu vakati tiri munzira tichiendako ikoko, baba vakati kwandiri, zvimwe zvinhu zvandava kuda kuti unge uchiita mwanangu, hausi kuzozviitira iwewe kwete, asi uri kuzviitira vana vako, nekuti nerimweni ramazuva vana vako vachazokutenda nekuti unenge wakavapa upenyu hwakanaka. Takazoti tasvikapo pamaofisisi aya, ndaifungidzira kuti ivo baba vainge vachida kuti ndinge ndichishandapo pamochwari. Saka baba vangu vakabva vatotanga kutotaura neumwe mudhara airakidza kuti ainge atori chef ipapo, vakatotanga kutaura business. Iniwo ndainge ndakangogara ndakanyarara. Then ndipo apo pandakazonzwa achiti mudhara, pane business ratiri kufanira kuti tinge tichiita nhasi. Handizivi kuti munokwanisa kuzviita quick here, nekuti nhasi pakaipa patori nevanhu 3 vabva mukuradzikwa. Saka pari kutodiwa makofini iwawo, nekuti kuswera mangwana pane kwaari kufanira kuti ange achienda. Saka makofini awa ainge achifanira kuti ange achifukunurwa muHarare, then they were going to be transported overnight over achizoendeswa kune rimwe branch ravo kumasvingo. Mukomanashi ndichinzwa nyaya dzose idzi handina kukwanisa kuzvinzwisisa. Then ndipo apo patakazobuda tichidzokera kumotikari naMudhara, vakabva vachizondiudza kuti vainge vachida kuti ndige ndichigadzirira, nekuti usiku ndainge ndichazofamba navo. So when it was somewhere kuma 5:05 Mudhara vakazonditora ndokubva tachizoenda kune imwe imba yefriend yavo, uyo wataingoziva semunhu ainge aine mari dzake. Tasvika paya mukoma, ndakabva ndachizotopiwa worksuit, ndokubva ndanzi ndinge ndichilodha mapiki mafoshoro mumotikari, ndokubva tachizobuda. Vakadarika nekune rimwe bhawa, ndokubva vatanga zvavo kunwa, vachigocha, vachisvuta fodya dzavo. Pakabva pachizouya imwe ng'anga iyi yakataura nababa vangu, ndokubva ndachizodaidzwa, ndikabva ndachizopiwa chimwe chigubhu chainge chiine mvura, ndikabva ndanzi ndinge ndichizogeza kumeso kana tasvika kumakuva. Mukomanashi takabva tachizoenda kumakuva usiku hwacho ihwohwo, ndokubva tachizotanga kufukunura. Takatanga kufukunura rimwe guva mukoma, apa ndainge ndichingotya. Baba vangu vakanditi usatya mhani, iwe tine zvatiinazvo panapa zvinotichengetedza, kunyange ukaona chipoko usavhunduka. Ndokutotanga kushanda kwandakaita ndichiita zvekufukunura makuva. Tainge titori kambani mukoma, taiti
mushure mekunge mufi avigwa taitopiwa grave number, kuti grave number yakati ndo pamuri kufanira kuti munge muchienda kunofukunura. We would wait for 2 kana kuti 3 days kana kuti 4 nights. Taitoudzwa kuti pakati nepakati, kana kuri kunzi kunenge kuri kana kumasvingo kana kupi, taitoudzwa kuti mumusha wakati pakati ende taitoperekedzwa nemunhu anenge achitoziva uko kwavanenge vakaendesa mufi uye paanenge akavigwa mufi, kunyange kuri kumaruzevha. Saka taisvika paya tobva tatotanga kutochera mukoma ende taipfeka maworksuit eblack. Taishanda pasina kana light ende tichishanda panenge pasingataurwi. Taizoti kana tafukunura kana tava kuda kunosvika padhuze nepanenge paine coffin, taitanga kungoshandisa mafoshoro chete tisingashandisi mapiki kuitira kuti coffin iroro tisazorikuvadza. Taishandisa dzimwe simbi idzo dzataizoisa nemuzasi mecoffin tobva tachizotanga kudhonza coffin riya kuti tinge tichiriburitsa panze tisinganyanyise kurikuvadza. Taiti kana tazoriburitsa coffin iri rava panze tairivhura ende ipapo mukomanashi ndo painge pakaoma, nekuti taiti tavhura wanyatsokuona kuti mufi anenge ava kutotanga kutoora achidyiwa nehonye, zvino afuta asati aputika. Tobva tachizomupidigura tomukandira zvekare muguva rake, asi pane zvimwe zvaipota zvichiitika. Taiti kana taburitsa mufi kudaro, vamwe mukoma vaitomuka vogara. Handitozivi kuti zvinokonzerwa nei, asi baba vangu vakandiudza kuti zvainge zviri normal. Waikwanisa kutongoona kuti chitunha chinenge chichitoedza kuda kumuka kana kufambisa ruoko kana kufambisa gumbo racho. Taingozopidigura chitunha chiya tochikandira makaremo muguva tobva tatanga kufushira, then taibva tachizoendesa coffin iroro. Taikwanisa kunzi endesai coffin kwakati, then iyo kambani yozoshandisa motikari dzayo, kana kuri kunzi makofini iwawo anenge achifanira kuti ange achizodzoswa kuHarare. Saka kofini iri raizoti kana rikadzoserwa kuHarare painge patori nevamwe vaitozoshanda basa rekupolisha makofini iwawo zvekare nekumaklina and wait for the next client. They didn't care. Coffin 1 raikwanisa kushandiswa pakuvigwa kwevanhu 3 kana kudarikidzira. Vabereki vangu vainge vaine mari mukoma, baba vangu vainge vatori neprazi uye zvekare vaigara vachitumidzira mari kunana banguru nehama dzavo dzavainge vakasiya kuMalawi. Saka taiwanzokushanda kunana Glen Forest, vana Warren Hills uye zvekare nekunana Mbudzi uko setaipinda tichibvongodza Bulawayo tumasvingo. Asi baba vangu vainge vakandiudza kuti ndisazobvuma kubata guva kana kufukunura guva remuchawa mukoma. Vaiva nemumwe mushonga uyo wavainge vakandipa, vakanditi kana ukaudzwa kuti enda unofukunura guva kwakati, kana ukanzwa uchingopera simba uchizvinetera, aiwa usaenda. So mukomana chindo basa iro randainge ndichiita. Baba vangu vakashayika. Mushure mekunge baba vashaika, takaramba tichingoenderera mberi nebasa redu. Takatombopotsa tabatwa kuWest Park Cemetery muri mugore ra2004, but takatiza zvedu, hatina kuzobatwa. We continued until gore ra2007. Ndainge ndatanga zvimwe businesses, ndikaona kuti there was no need yekuti ndirambe ndichingoita mabasa iwawo kuzonosvika mwana wangu azoroorwa achizotanga kurwara. Saka dambudziko riripo nderekuti vana vangu vose mukoma vakapera kupenga, ende ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndafamba ini ndaneta, zviya zvekunzi kuMalawi ndo kune n'anga dzose. Ndafamba ndatenderera ndaneta, mari yapera, handichaziviwo kuti ndoita sei. Iniwo ndinonzwa sekunge ndava pedyo nekufa. Handidi kuti ndige ndichisiya zvinhu izvi zvisina kugadzirwa, nekuti kana uchinzi wava nevana unenge uchitarisirawo kuti unge uchizoitawo vazukuru. Zvino
dambudziko ndiroro rekuti vana vangu vose vari kupenga. Handizivi kuti pane umwe munhu here anokwanisa kuzondibatsira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.